Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Yei mukoma nashi. Kunzo uko kune mapastors vane simba vakatumwa naMwari kuti vange vachizotibatsira. Like I have this other pastor. Saka ndakatanga kudanana napastor ava mushure mekunge ndatangawo kunamata kuchechi kwavo. Pastor ava ndeve muno muSouth Africa, but chechi yacho iyo zvayo izere vanhu vanobva kunana Western Africa uko. Kune vanhu vane mari dzavo. Saka vakabva vazondinyenga pastor vaya vakabva vati manakiro awakaita ka I really need you. Saka taifanira kuti tinge tichizoroorana, but pane zvakazongoitikawo zvakazongondibohwa pavari. Like honestly speaking, kupefuma ndokwavasingagoni. Ndakangoti munhu waMwari kupefuma hamugoni. Ine hangu zvekuzoti ndinge ndichizokuhurirai zvinonetsa apa vagara futi vaine mukadzi ndokubva tachizorambana paya. But munhu uyu mukoma akakunamatira, you can feel even the Holy Ghost fire running through your blood. Saka ndakabva ndachizodzokera kwavari ndikabva ndavaudza kuti pacomplex pandinogara pane umwe murume, like murume uyu iye anotogara nemhuri yake. So they moved in, that was last year. Pose apa kukuudza ichokwadi ndainge ndisitomborina kana basa navo baba ivavo, but recently all of a sudden ndopandakangotanga kungonzwa feeling like kungobatwa nerimwe abnormal feeling rere rekutoti munhu uyu you must get into my bed. Ndikabva ndati zvinondoita sei apa ndiri munhu wekuti ndinonyara kana kusejusa munhurume. Worst of all, ndinofarira kugara ndakangopfeka long dresses zvekuti it is very difficult to seduce a man wakapfeka long dresses kudaro. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndazoenda kwavari pastor vaya ndikabva ndavaudza ndikati hani pane umwe munhu wandiri kuda, maybe kana ndikadanana naye I can even get over you. Ndokubva tatanga kuseka zvedu, takatosangana kune kamwe karestaurant tichitotaura zvedu, ivo vachitondiudzawo mamoves avo, because there is this other girl anogara panext door paper complex pandinogara wavanotodawo. Saka he was like asking me kuti saka iye munhu ari honest here bla bla bla, anombounza zvikomba here. So we were like talking komanashi tadaro ndopatakabva tazoramba tichingotaura chete. Then vakabva vachizonditi vaikwanisa kuti vange vachizondibatsira, vakabva vanditi if you can get anything that belongs to him, then we'll see kuti what will the Holy Spirit have to say about that, tinokwanisa kuzomushanda sei. Okay, that was fine. Saka na maid wavo vanhu ava like tinowirirana. Maid wavo munhu wekuti anoda zvinhu, ane makohwa and anogara achingondikumbira mari. Saka ndakati one day ari busy zvake. Musi wacho iwoyo kwainge kusina magetsi, so she was just busy washing outside. Ndakabva ndaenda kuya ndokubva ndachitanga kuita nyaya naye. Taitaura nyaya paya mukoma, ndobva ndatomudza kuti ndainge ndichida kumukweretesa, ainge akambondikumbira 500 rands. She got so excited. Ndikabva ndamuti iwe ndikunzwa nungo kuenda kunochera mvura, nenda unondichererawo mvura yekunwa. So she then went indoors. Ini ndokubva ndasimuka paya ndikabva ndanobva ndanyura muwashing basket. Mukoma ndaida kunhonga penti remurume uyu wandava kudanana naye, but handina kukwanisa kuzoita saizvozvo. Ndokubva ndabatawo mukoma, ndakatongobatawo iroro ndisingatombozivi kuti rainge riri rani. Ndokubva ndariviga paya, then ndokubva ndazoti paakadzoka nemvura ndokubva ndanwa mvura. Same time mukomanashi ndichitonopinda mumotikari mangu ndokubva ndatoenda kumba kwapastor vaya ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndiine towel, but ndainge ndisingazivi kuti rainge riri towel rani. So mukomanashi pastor vaya vakabva vazotanga kunamata. Murume uyu ane simba mukoma, akabva ati achinamata kudaro he was even laughing, vachinditi it is a holy laughter. Ndakavabvunza kuti what did you see in the spiritual realm? Vakabva vanditi mweya mutsvene vainge vachiseka vachitoti towel iroro, even though ndainge ndarinhonga ndisingazivi kuti rainge riri rani.
but rainge riri rake murume uyu. So vakabva vachizoudzwa zvose zvavaifanira kuti vange vachiita, zvimwe zvacho zvavasina kukwanisa kundiudza. Vakabva vazondinamatira paya ndokubva ndadzokera naro tauro reriya. Ngomana shika tauro kaya ndakakawacha ndikabva ndangonokayanikawo paya painge paine dzimwe hembe dzainge dzananikwa namaid uya ndobva ndadzokera zvangu mumba. Saka murume uyu kugeza kwaainge achiita netauro ndokutotanga kundida kwaakaita. So mukomanashi murume ndakahwina, but nyaya yavapo ndeyekuti after ndamuhwina now ndava kuzvibvunza kuti so what. Munoziva kuti unobatwa nemweya weruchiva, right? Kana wabatwa nemweya weruchiva, after that mushure mekunge wafadzwa nyama dzako nemunhu waunenge uchichiva, pane pamwe paunobva wazorealize kuti you don't even love the person. Ndo nyaya iripo. Murume uyu I have now since realized kuti handimudi zvangu, handiziviwo kuti vedare renyu vangandibatsira sei. Ndakambotaura napasta vaya vakati iwe unonetsa, do you know how much pain I have to go through pose pandinotaura namweya mutsvene? Right now do you think kuti I have to go there and reverse the curse that I have placed on him? Unoziva here kuti how much pain the Holy Spirit is going to give to me. Saka kana variko vanokwanisa kundibatsira, because handichadi kuramba ndichingonetsana napasta, munhu uyu munhu waMwari, handidi kuti ndingoramba ndichivabhohwa, because in the future patori nezvimwe zvinhu zvandiri kuda kuti vange vachizondibatsira nazvo zvakatokosha than mufesi uyu. Like munhu uyu atova totally into me, apa inini handitombomudi zvachose. It was just my lastfulness. Ndakangomuchiva but handimudi, handina kana future naye. Ndinotofinyamisa kufesi paanenge achindifonera achindiudza zvimwe zvimaplani zvake zvekupenga zvandisitomborina kana basa nazvo. Ndechingoti iyewo mukoma is going crazy over me, please ndibatsireiwo. Ndingaitawo sei kuti munhu uyu ange achisiyana neni? Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Hey, zvakangooma hazvo vedu we, but kutaura chokwadi vahanzvadzi, I really do not think kuti pastor venyu avo vanoshandisa mweya mutsvene. Hausi mweya mutsvene uyo. Pastor venyu ava vanokwanisa vakatoromba zvavo. I think kuti vakatoromba, asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. It really started as a joke apo pandakaorder chimwe chitaiti so chinonzi chibum and hips sponge. Ndakachiordawo paShein ndokubva chauya mukoma. So inini hangu handisi munhu ane macurves, saka ndakabva ndazotanga kuchipfeka chinhu chiya. Varume vazhinji mukoma right now vanotondida zvekutodaro, but now ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye online, because kana kuri kunzi vanhu vakavhiewa profile yangu paFacebook, munongoona kuti macomments acho akawanda macomments evanhurume, but vanhu havatozvizivi kuti inini ndinotongopfeka zvimataiti izvozvo zvemabody shape. Now ndava nepressure because murume uyu ari kuAmerica mukoma. He is saying kuti ndine body yakanaka, I deserve to be taken good care of. Kwaniko mukoma, ndizvo zvimabody shape zvandinopfeka. Nditongoriwo munhu atongori nenormal body. Saka nekuda kwekuti ndiri chubby zvinobva zvangoenderana, ndobva ndaita sekunge munhu ane magadziko mahombe anofarirwa nevanhu rume. Zvino murume uyu zvaari kuti ava kuda kundiroora, handichazivi kuti ndoita sei. Like right now ndanga ndafunga kuti ndinge ndichiita iya yavanoti body enhancement, ndikwanise kuenda kunowedzera magadziko angu. Ndafunga kuti ndinge ndichiorder imwe yavanoti hip and bum enlargement cream mukomanashi. Ndo zvandafunga izvozvo. Dai kwanga kuri kunzi ndine mari ndaingoita fast forward ndobva ndaenda ndobva ndanoitwa operation yekuwedzeredza magadziko, kana kuti ndoenda here ndinobayiwa mainjection, because kunoku kuma areas kwatiri
ndakatonzwa kuti kune kumwe kwekuti unotoenda uchitonobayiwa ma-injections so that unge uchizoita a big BBL. Please ndibatsireiwo, ndatova under pressure, handichakwanisi kana kuposta mapictures angu ari normal ndisina kupfeka iwawawa matights mabody shape. Kana amai vangu kumusha uko vanogara vachingondiposta vachiti wow, look at my young girl, she is all grown up. Mama havatozvizivi kuti kuno I am busy faking it. Kwamanashi kana kuri kunzi ndikakutumidzirai mapictures angu ari normal nemapictures angu awo andinozvitora ndakapfeka iwawo mabody shape, ndinenge ndiine flat tummy apa macaves anenge akaita kubuda kudai. So nditori nemafollowers akawanda pafacebook, but vazhinji vacho vanondifollowa it is only because of my body shape, but it is a fake body shape. Ndo zvinotonditadzisa izvozvo kuti ndinge ndichicreatawo content because hazvizoenderani mukoma. Ndava nepressure yekuti ndinge ndichienda kunoitwa surgery kana kubayiwa kana kunwa mapiritsi ekuwedzeredza magadziko angu kuti zvinge zvichibhalansa mbinga iyi isati yauya kuno kuAfrica. Ndingazonyarira pai mukoma? Kunyange zvikanzi kwapisa zvinengei, ndinongoramba ndakashingirira kana kuine kwandinenge ndichida kuenda ndakangopfeka zibody shape iroro apa rinopisa sei. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe, ndipeiwo maideas. Kune vakamboita here BBL? Kana variko tirakidzeiwo ka results acho, vamwe tisati taita committed into it. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo, zvamunopinda busy naimi, hanzi kunyange zvikanzi kwapisa zvinengei, ndinenge hanzi ndine ndakangopfeka iwawo mazino acho iwawo hanzi mazibody shape. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Wakambonoita here iyo yacho yavanoti BBL? Kana wakaenda ukanoiita, please you can come to my inbox and tell us your own side of the story. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndakahaiwa nemamwe mamoskeni ndokubva vanditi vainge vachida driver. Ko ndaigozivei? Ndainge ndisingatozivi kuti vanhu ava vanoita zvekuba motikari vachidziendesa kuMozambique. I only got to realize about this when we were busy driving. Tainge todriver zvino tiri mumaprazi, vachingonditi pinda nepapa. Apa nzira dzacho dzainge dziri nzira dzemusango. Mukomanashi ndakaita sekunge ndichazviitira manyoka after ndazviona pfuti dzainge dziri mumotikari. Mota yacho iyoyo mukoma rainge riri rimwizi GD6 mukoma. Motikari iyi ndakaidriver kunosvika kubhodha reMozambique, but tiri musango ndokubva tachizopiwa imwe motikari yekudzoka nayo kuSouth Africa. Pari zvino mukoma hana yangu inongogara ichirova. Ndiri kugarawo zvangu muno mumumbumbela, but I have been thinking of moving out because vakomana vacho vanongogara zvavo vachingoroka, and ndinotya kuti vanokwanisa kuzondiuraya vakomana ava because vakazonditi ngatidzokerei futi ndikabva ndaramba. Saka ipapo mari yandakapiwa it was 7,000 rands. Mukomanashi pandakapiwa 7,000 rands iyoyo handina hangu kana kumbofara nekuda kwekuti varume ava havana kukwanisa kuda kundibudira pachena kuti ivo vanoita zvekuba motikari. Please mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Am I safe ndiri kuno kumbombela kana kuti ndotsvaka kumwe kwekugara apa kuti unge uchiwana basa pari zvino muno muSouth Africa zviri kutonetsa. I used to drive my trucks, but takatodzingwa basa nekuda kwemapermit. Pari zvino kune kumwe kwandanga ndakajegera ndichishandira umwe muIndian. Saka kana ndikangosiya basa, mhuri yangu inokwanisa kuzofa nenzara. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo
mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Apa ndipo paya pekuti unobva wazongokaruka watosungwa paya uchidriva motikari, then kana zvozobuda panews zvobva zvatonzi pane mumwe muzimbabwean who has been arrested driving towards kuMozambique. Kumanaka zvakangoma hazvo vedu we, ngatisangopinda mune mamwe madhiri ekuti tinenge tisingamanzwisisi. Ngerekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri kuhurira murume wangu iye akabatwa nechirwere cheshuga, but tainge tatova nemakore sikarudzi yake yava kusanyatsokumira zvakanaka. Now ndava kumuhurira mukoma, and the reason as to why ndichimuhurira it is because akandiroora ndichiri underage, ndine 13 years, and nekudawo kwechechi mukoma, kana murume ati anoda kukuroora kunyange zvikanzi une 10 years vanotokurodza then ozokuchengeta kuzonosvika wava kutevera. Saka iye ndaifungidzira kuti ainge achazondichengeta kuzonosvikawo ndava kuma15, but akabva angotanga kundipinda ndakadaro, ndikabva ndazobatira pamuviri ndiine 14 years. Mukoma, zvinhu zvakandirwadza. Vabereki vangu vakatongonditengesa nekuda kwenhamo. So mukukura kwangu murume uyu ndakangokura ndiine bitterness towards him, ndakamuvenga. Now I am revenging him, and ndiri kuhura zvekutodaro, and handitomborina kana basa nazvo. Kunyange mukandijaja, kunyange mukadii, handisi kuzodzora tsvimbo. Ndichatohura kusvika ndanzwa kuti ndava bo nichihure. Ende ndikuda kutotesta dzose dzakasiyana-siyana dzemarudzi akasiyana-siyana, mashona, mandevele, maSouth African, mai, handisi kumbosarudza. Kunyange zvikanzi une mari kana kuti hauna, handina basa nazvo. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things do happen in this world. Yo.